Why is Jacob Mdenda showing off a dark-glassed bodyguard at parliamentary meeting like a military coup removing ED? Ashperi musha muri Zimbabwe. Sada pina masho kabada toka panapa. Nezum I not subscribe or like button on the bell like Vanjara Chiti. The last time Jacob Mdenda appeared like this was on 17 November 2017 when the president has been violently overthrown in a surprising display. Speaker of Parliament Honorable Advocate JFN Mdenda appeared at a parliamentary meeting on Saturday, accompanied by a fearsome bodyguard wearing dark sunglasses. This unusual choice of security detail raised questions about the intentions and the message behind such a public display of protection. Post some pictures here murikuona ayo. Vakomana vemuzimba aya varikataura nhau yakamira kudai vachiti aiwa Honorable Mdenda zvokuita bodyguard zvakanzvomira nebodyguard muparliament havasiwanzozviita vakangozviita kamwe chete muna 2017 paitaugwa nhau dzeCoup pavaifinaliza the step down yaRobert Gabriel Mugabe, but vakuona kuti on Saturday vakabva vaona kuti aiwa JFN Mdenda vakabva mira nethe bodyguard just like zvavakaita muna 2017 pane maallegations avari kuvataura vachiti sei ari kuita as if ari kutaura about the Coup pamwe ED Mnangagwa sezvamuziva ndiye ari kutonga panguva ino chiti why is it ari kuappear nebodyguard zvareza maspeculations vanhu vataka kufunga zvakawanda pamusoro penhau iyi. Aiwa toona kuti vanhu vezimu ai vanonyatsa kuziva zvinhu zvakaitika, vanonyatsa kufollowa, vanyatsa kuona kuti kana paitawo zvinhu chiri unusual vanotokomera chiti kwazvakuita hazvisiri izvo. Tiudzei mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pindai mucomment section medu, musaona kusubscribe, kulike, chinotina on the bell.